Trababalus kungoipa zita raEd Mnangagwa pakutofa munhu chii chakadaro chinenge ngozi. Hi guys, welcome to Tife Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Munoziva panapa tinokupai latest ega. Saka nyaya yatauya nayo guys ndeiyi yekuti pane mbudzi interchange munoziva mega kuti yakachinja zita yakunzi Trababalus. Trababalus inickname yaEd Mnangagwa yekuhondo, saka ndiye akadedzera kuti aiwa mbudzi interchange iyo ngaichinjwe iyo mbudzi roundabout inonzi Trababalus zita rake. Munongomuziva mega Ed anofarisa naida kungoti zvinhu zvese zvitaurwa nemazita ake. Saka inzwa nyaya iripo ndeyekuti yawondomuka death at Trababalus interchange mbudzi roundabout. A crane collapsed at the construction site of the Trababalus interchange, formerly known as Mbudzi Roundabout, which is in Harare, leading to the death of a single person and damage to the structure. So ndonyaya iripo guys, Mbudzi interchange yabva yatowondomuka. Payawondomuka pacho padonha crane yayo yabva yanodonhera pamusoro pemunhu, munhu akabva afira ipapo. Asi tinongoti chii chakadaro chinenge ngozi guys. Tinongoti kune munhu yefamily yachona tinongovahwishira kuti vange vari strong. We are sorry pane zvaitika, tasingafungidziriwo nesuwo, saka tinavo pamunamato. But nyaya iri pakuti sei yakazonzi Trababalus, kufarisa uku kwatisingafariri guys, sei yakapuwa zita raEd. Munongoziva mega zvinhu zvese zvinongoenderana neZANU-PF nanaEd most of the time zvinokonzeresa ipo papa, which means pane zvinhu zvakatowanda zvichatoitika ipapapa, especially kana matoona kuti yatowondomuka kadai. Apa mutarise kuti yakadla millions $, mari dzisina kumira zvakanaka, and haichaperi. Vaidedzera kuti ichapera kusati kwaita vanonzi pakazoya zvinhu zveSADC summit, but SADC summit yakatopera kare, but night news haisati yapera zvayakuvakwa. Haiyo obvious kana ikanyatsopera inenge yakanaka, but nyaya iripo ndeyekuti tichitaura kudaiwo yawondomuka, crane yadonha ikabva yanodonhera pamusoro pemunhu. Saka tinongoti we are sorry kune munhu ashaya wacho nefamily yachona, tongoti tinemi pamunamato. Asi nyaya ndeiyo guys, kufarisa ikoko ndononzi kufarisa kwatisingadi. Dai vakangoisiya chinzi mbudzi roundabout kana kuti mbudzi interchange, Ed hadi kusarira, akangoona kuti zvimwe zvese zvakanyorwa kunzi Robert Mugabe International Airport, naye akudawo zvake zvokuti nyange akazobuda pachigaro zvine zvingodedzwa nemazita ake. Mukatarisa paRobert Mugabe International Airport, zvimwe zvaanogadzira zvacho most of the time zvaanoida kungobata anotoisa anaye mazita ake papa, zvoda kutokonzeresa kuti unotoshaya kuti kochii chiri kuitika. Saka onai manje zvaitika, pese panongotaurwa zita raEd kana kuti ZANU-PF ziyai kuti apashata zvinhu zvisina kumira zvakanaka. So we are sorry kune munhu iyeye nemhuri yachona pane zvaitika. We don't wish zvinhu zvakadaro, asi manje nyaya iri pakuti problem sei vakaitumidzira zita rakadaro. Inickname yaEd guys yezita rake rekuhondo inobva yauya neminyama yega, zvinonzi manyemo nemunyama zvinofambirana, ndozvatoitika izvo, because zita racho ragara rinotouya richitokonzeresa rekuhondo kwavaiuraya vanhu zvisingaite. Saka ndonyaya yanga tatiti kuigirei guys. We are very sorry. It's not good news, it's bad news. Inyaya dzinorwadza dzinonzwisa tsitsi. So guys, please don't forget to like and share, like and subscribe. Zvese guys, ndokuti video redu riende kure, ndokuti mavideo edu aende kure. Thank you so much.